Iri sabuk macam iri nurah cendol. Maka kan kita pun burung aku budaya kawan, mungkin pasti ini dasar. Anjing, aku tu nurah fumput. Aku tu lagi juga semakan tu. Sekarang ini, anda ada tahu tak? Asal butangga, akan butangga kuya, akan jatuh ke dalam kuah, akan butangga kuya di dalam, bukan dalam kuah, akan dia, sebetulnya bukan dalam kuah mangkuana, tapi bukan sah. Jadi pun jadinya emang kuah. Mana lu mau? Kemana yang dah? Belum agak garap. Dia agak semuka. Induk enggak dinya itu tahu kurkura. Dia ku gadira buare meneng. Udah gua bahas semuka. Aci tiga. Lo kurkuranya bu. Waktu itu apa semuka dia? Dia agak semuka. Ya. Agak semuka dong. Udah agak garap. Tahu ya. Tahu ya. Dia agak semuka kita. Dia udah gadira. Lo kurkuranya indikasi Dia nya ada itu. Nuzi namo chindondono. Mana cindondon langsung dibira mah apa? Aida dia minyak. Aida kita tidak marah. Puri dia. Nampak orang dibira mah minyak, orang macam apa tidak mafuta. Aida. Ini buat. Sehingga semua orangnya bu. Ya kayak gitu kwa mama. Tapi kamu tuari tidak tapi. So semua kurang gitu. Ayo. Tapi bapak. Ya yang boleh bapak. Ibu mau sabjek gitu. Mau sabjek gitu. Muda berapa? Jadi itu. Ini judgment order. Ini certificate. Judgment order. Ini certificate. Kita 23. Itu. Sekarang tu mau diri decision dia. Jika itu terlalu banyak, this is very simple banget juga. Dia mulus bahasa buku. Apa nak? There's nothing to explain. Mulus kan? Yes, dia mulus bahasa buku. Jaga kita. Ini adalah diri guna isya nyaman. Dia poin. Cheese dari muncul. Cheese dari muncul isya nyaman. Muncul. Isya nyaman. Bisa bu. Sisa bu. Without my approval. Ini ndiri ndino bisa. Kanda da bisa. Ndiri ndinoisa futhi kana da kuisa for a special reason. Andise mumwe sabhuku pane umwe sabhuku pasina reason ba yekuti ari kubvisirwa. Chekutanga kana sabhuku yari substandard anofanira kumiswa neministry tsamba yotouya kuti wamiswa basa. Tochikutaura nehai mhuri kuti tipei umwe chii. Mochitanga process yenyu kuti yeselection mochipa kuti umwe chii. Kana sabhuku achiripo uyu ari kufema badzi nyangwe ari pabonde ndiye sabhuku kusvikira afa ndipo munozoisa umwe.
munokariswa mahara. Iyi tsamba iyi, this is the official certificate yakapinza murume webasa. Saka certificate yakabva yakanzwa iri valid. Imi munei chamakapiwa nechesanyamani zvokuti ndi masabu mushure mekunga iye Shesanyamani andidaidza tichienda naye kwaDA achiti chiendai mogare pasi sachinonono wataurwa chiendai muumirire mhuri mogara nawo pasi mozouya neresult muine maminutes izvokutaura ndosaka ndati endai motaurire Shesanyamani kuti azina mbambo zvese zvotakaita zviri now and void. Mahumbwe hazvishandi. Mukatobuzwa yekuti makamira pamberi pavanhu muchiri muri sabhuku matone mhosva yepersonification kuzviita zvamusiri kutobva izvozvi so mazwa pamwe izvozvi endai moteere inonzi endai mutoteere tototo yenyu mumwawo motomwa zvese zvousazvikusiyana inazvo munosungwa misungirwa mahara. Mazwa pamwe izvi zvine mutemo izvi muruzwa. Mukaona iye Shesanyamani mubvunze kuti akambotonga nyaya here tisati tamugadza isusu taichi akambotonga nyaya ndo chamubatsirei ndinokubatsirai kuti muone imini mukuvurai madziso kuti iye asati aishe tisati tamugadza munomboona ari kuti ishanga aripo woti vanhu tipei umwe ishe. Hakuna zvakadaro, munosungiswa mahara. Kana kuine nyaya iri kunetsa inonyorwa tsamba youya kuno todaidzana toongorora kuti inodhiserva here kuti sabhuku aripo wadii abvi chinobviswa sabhuku chete pachigaro icorruption, money laundering, rape, murder. Izvozvo ndozvinobvisisa chii munhu pausabhuku. Ivi nyange kunyenga mukadzi wemunhu hazvitoripi pabvisa zvinobvisa mubasa, asi tozongokubvisa nekuti hachisi chiwanhu kunyenge mukadzi wemunhu, asi pano zvinobvisisa wanhu chaizvo. Infidelity haipo. Handiti mama muchitobuda munomu endai muite basa zvini sabhuku izvokana Shesanyamani aine dambudziko anotitaurira kuti dambudziko rakati nasabhuku rakati toriongorora kuti idambudziko iri kana risi dambudziko. Because nyaya yeminduiziva uyu anoteerera mureza ishe wake, imini munoteerera Sanyamani muchiti ndiye ishe wenyu. Saka nekuti uyu ari kuenda kwamurezwa kwanoripota ndosaka Sanyamani wanu ndaiswa wangu anoripota buke wako. Ndo nyaya yenyu muri tsuu mungamunyepera mupusa yenyu amuna mupusa. Ndo nyaya yenyu munoiziva nyaya yenyu muri kuiziva. Zvonduta ndikunyepere ndikunyepere ndimi kufamba madoro nemumanyaradzo nechii muchiti pasina zvemuzvare nemuzvare murezi ndimi ke ndimi ke unoti pasina ishe murezwa ndimi akambomugadze kutopinzwa kwamakaita pachigaro icho checho matopinzwa muhondo yemadzishe matozwa kungopinda makatoita munyaya iyoyi matopinzwa muhondo dzine nani neni stay out panorwa nzou fundikirai baba. Ndinotokumbira kuti iye Lazaro ngaende adaidzire bhuku semudaidzire vanga ari kuita ataure kuti handisi sabhuku, nekuti izvozvizvi kuti titi makanzo ndiye akakorekta mari yemakanzo amene kuti makanzo ake akanodikira ku tichiridza shima yekuti tiri kutamba makanzo iye anga ari mumunda achitorima aitaura kuti uko hakusi kwaishebo. Saka ndinoda kuti iye kubva nhasika ngaende anounganidza vanhu obva ataura kuti handisi sabhuku ba vanhu vese sabhuku ndakadzoka naye iye izvi ndinoda kuti aite.
Inini balibele kudye kuti chiwano chinotaura kuti sabhuku yakazofuma asikoma zvinenge zvinoitoka panenge paine zvinenge zvaita saka isisi kuhikirere pakutasa mukazofumayo sabhuku asikoma isisi hatisanizika noti azioti varegeivaspaya kuti uchazoita sabhuku mari hatitoni papasi vakazviita kuti zvine zvakuno kunoku nemari dzavo dzichamwari ana makazviwa very simple usakonteste munhu ane chii ane pepa iyi because pepa iri kari kutoridhiseti iministry yacho ndiyo inotobvisa asi muno musanyeperwa kuma izvozvi zvimaputasa mese pana sabhuku wese pana ishe wese ukaona pasina signature yangu ine mune hasi sabhuku asi unyepe munonyeperwa kuseri kune vanhu kuti ane simba wane simba wakanyarara bhuku racho rese pamwe ndichatombounza rese nekuti havanenge vasoteererani saka ndichaita basa rokuti sabhuku ndipe vese anoti kana sabhuku adaidza asingauyi saka ndichambodira wese kuno kuita kuti zviite zvakachimwa machida uye adrese zvimwe zvamuri kuita akamuri kuitiswa ndakazwa kuti asine masabhuku 5 6 akabviswa nenyaya yekuti muri kuripota kuna mureza hakuna munhu anesimba chitobvaitokwa matotaura kuti hazina mambo sabhuku wese wandisina kuisa inini wandisingazivi kungozwa kuti uri sabhuku chete une nyaya yako unotombopinda mujeri because kana musingazviziva kuma ndakudaidzira ndakutaura kuti kune mhosva inonzi impersonification ana makava kuti uri uzviti chii sabhuku usiri chii sabhuku uri kunyepera wake nekupira wake iyo zvinomo makatora mari yemakanzwa iri makaiseri une nemapepa ekukanzuro epemiti mapemiti aya mapepa ekukanzuro emapemiti adero ndiye haasabhuku saka nokuti akazviona sei saka munambopfudza nekukanzuro it's okay asi pamwe iri pambo enzai mapepa mapemiti rendai mudzokisa kukanzuro kuti ndarekareka chindondono imimi wana chindondono nemimi ndimu yemunoshandiswa sevazukuru muchizi ndimi wazukuru unoti itai vazukuru vanoziva kurwenda chii mamiri akaita zvinhu musangotinhirwe muchii danga bepa iri chindondono rinokusungisa iri mazuva chindondono bepa iri rinokusungisa iri kana ishe auya achitaura kuti iwe ndiwasabhuku mutaure kuti ishe itai zviri pai itai zviri pamutemo hauti wapinda kuti ishe wabva utaka kubvisa wabvisa waripo aiwa vanhu vavakagadzwa nehurumende munozoona vanhu vavakagadzwa nehurumende wese vamutukuvanhu mabvisa hamuna kubvisa ba munosungirwa mahara wanao wana watete wangu angazisa baba wangu wese wari waini zvaita pana saka ini ndadota kuti wakomana vaigara kandinetsana ndeti aiwa musadaroba garai pasi mudini mutaurirane ngoti kana aivusa bhuku zviyaka mungotaurirana kwete kuti moita kuti umwe waenda ngapa wabuda ngapa umwe waenda ngapa wabuda ngapa kana musari kutaura muzukuru wangu kuti ndakadaizwa shuwa ndakamudaidza kuti uya kono musaite zvoita zvenoizi ba kana kuti ukaona mukoma ine nyaya wakati amene ako mukoma kana ukaona mune ine nyaya kuti amene ako munin'ina aiwa garai pasi mutaurirane
Ayo, sababu hiyo. Mota sekuru chienda mota uri mwana kuti muzukuru siya uyu aite basa rake rechirerusa kana akuzi ari kubviswa anobviswa nemhosva dzayo asi chandi kutora ndechekuti ishe haana pamaruramiro iwavo ekubvisa masubstandichi masabhuku achiisa ake masabhuku aanoita chii anoteerera kuti hakuna zvakadaro. Kana ishe aine dambudziko neumwe ishe ngatiitorei palevho yaishe naishe toigadzirisa iri pachii iri palevho iyoyo isadzike muchii Mwana. kana yakudzika muwanhu inopera kudaidzana wakazvirarira hawo mazwa zvekutora inodaidzana wakadini Nokazvirarira hawo. siyai wakarara wakadini Wakarara. let what sleeping dogs see. Thank you baba sabu endai muita imi mbambo endai kuchita. Thank you. Next guest. Yema permits kwanzi taramira wachadinwa wachapambana nayo. Right. Ndatoti yema permits ngatodzosere kanzuro kwakapiwa ngatokola kundisa. Yedi makanzo iripi yemakanzo ilikuwa takaendesa kwa manyama chienda imotore mari iyoyo iri kudiwa inofanirwa kuenda ade